ndihame uyu anonzi Solis Bizzaro weAfro because vanhu vacho vakukwadza nemacopyright ende vanhu vacho vakukwadza nemacopyright inini Ghetto Crown King Presidanso Tawanda Kampira Digital Chris ane mumwe futi Trevor Jacob takati wandei nevamwe handisikazi yangu hapana vapana vemuzimbabwe but vandataurawa ndekutimu yangu yekuforeign saka tinotamba tese nevanhu yavo saka iye uyu ndakamboisawo mavhidhiyo ake ndakamukumbira zvakanaka kuti uya titaurirani kana ane chichemo kuti ndiabvise mavhidhiyo ake ndobvisa iwo kuda kuti ndichengete mavhidhiyo ako ende pachanel right maartist namavhidhiyo vangu ndakapa simba maartist ndiwo ane akati ndaranga varamba vachitisimbisa sezvavari kuita because neniwo handiri kuita kunge ndamanikidzira maartist zvavasiri kuda saka vakatoti no titotipewo link tipewo imo yamudhara tigare tangovatumira vhidhiyo remugoogle drive. My artist as a person vari kuti mavhidhios avo vari kuzviona kuti chero kuendesa kuZBC haisi kubhadhara saka they are doing their videos as a marketing strategy but ivo havana nguva kana maresources ekupusha that marketing front havazokwanise kuti maybe vafamba chipamo nemadisco 1 it's costing them saka vanoto appreciate the effort the work put in naMr Ghetto Crown and vanotozvirespecta zvototi chero ndazokurachidzai mamessages avo chero pandiri kutobva izvo zviri kubva kuna producer weGold to Glory anonzi Joe Grind atondipa ndapedza kugadzira mamedley ake 2 idouble medley i1 medley asine 2 maparts life nelove edition akati mudhara zvamakuenda kwete kuzosiya maworks avo atouya nhasi futi ndisati ndabuda izvezvo akati chero nefolder iro nemabhitsi ati please muasvitsirewo they are appreciating that why vari kuona kuti chero music yavo kuti iridzwe paradio they feel handisi kuti chokwadi ini handizivi because inini handiteere dhanzo zvacho kuzoti neparadio nekubhoera ndakanzirira hanzi etatoni kana kuti handina hangu nguva iyoyo saka vari kuti vari kunenge vangoridza mazita kana kuti vangoridza komboni 1 Mbare ndoekungoridzwa ndo mataurirawo chero ndiri Mbare ndotaura sezvazvo saka they appreciate they strongly in fact appreciate Mr Ghetto Crown and ndatoya kuzosimbisa kuti Mr Ghetto Crown ndandoo vanhu vacho maartist angu ari kundipa basa ndo zvavari kuda ndauya kuzosimbisa chakaitika panyaya yekuti ndizoisa mamwe maartist asiyo Mbare ndatanga ndiisa maartist eMbare Raspombi, Kilati, Sekala, Zisoja, Love, Kina, Tima Kuku, ane vangu vasikanyanyozikana vakawanda veMbare mumaizviti veMbare nevangu veMbare vamwe vanozviti ndevembare but havasi veMbare but they were just hanging out vanana Chisport vanana PTK inini vanhu vekunze kwenyika ndo vakatoti hayochi yomudhara yo unongoda kusimbisa Mbare chete imboisawo kamamwe maartist handina kuda kuisa maartist ekwaifutire kana ekukwekwa handina kuda kuisa maartist kana ekuwadzana handina vanhu vakatochema kuti timbodisirawo zvakasiyana nezviri uchinzwisisa saka zvakabva zvaita chi kaflavor kokuti unombonzwawo kana artist wekubulawayo ukumusarabani ukamurehwa umbare munyarwani ndokukura kwakaita fanbase yangu because ndakaisa artist wekuwadzana ndira artist wekuwadzana achataurira mumwe muti song yako iri pachi paYouTube bese vachasubscriber 3-4 people vachasubscribe wazviona saka inini fanbase yangu haina kuuya nezvinhu iyo hapana vari kuvhura mavhivho avo vhurai tisikurambidzai but tokumbirawo kuti kana musisade kusenza neni unongotitumirawo message kuti hachi Ghetto Crown haisusu kana bisa henyu kana mavhidhios edu nemasongs edu ari pachanel penyu ndinobvisa with pleasure kana kuti mai manje from today takuitawo zvechanel ndotogona kuti kusapotera chanel yako because wataura nini izvi zvezimdancehall music inofamba mawhatsapp vamwe vacho vanotumira music yezimdancehall vazivi havana kana email ndikunyebera 90% havana because professionalism yacho iri pa 5%.
saka kana ende percent havana email havatori naprofile havana portfolio seartist anongosvika kuti mudhara pane ridhima chero achingopfuura nepastudio akaudza kuti chakaipa ichi ndozokunzira mari yako ndakutora song ndo zvavari but then issue yatinenge taane problem ndeyokuti munhu unenge waisimbisa munhu 7 years mudhara mukusimbisa maworks wozomuka maybe wachinja management sezvamanochitaura maybe adini and then waane dambudziko nezvo sorry gentlemen email damondibvobvunza sei bhambi zvangu email ndo pafacebook here kana kuti email mune muchiti maemail akawanda infact mafacebook akawanda emuzimbabwe hanzi akavhurwa nemafoni saka isusu kana ndakavhura nemaemail email ndokwaunotumirwa music ndokwaunotumirwa video but video yayo haikopinda muemail ka unotoenda kuimwe website kwaunouploada video wozongotumira link indotozoidownload haungokanda muemail ka ingoti video unaisa kana muOneDrive kana kuti big mail inozoitora kubva ikoko saka vachaita double job download and re-upload man and yese inhawo yemabhanda so problem yatiita ndeyekuti these people havana communication kana yachiona kuti ayaruka zvaachade because 7 years waisacomplaina wazocomplain after 7 years zvira kuti iwo maybe waona zvari kuita kunge zvirinani I think it's better because utachokwadi muno muzimbabwe Zimdancehall is free audio iri free and ndo vanhu vakakurudzira piracy muzimbabwe hakunzi kunetsa mamazhonres inawe kuti Zimdancehall aiti pushai maworks amana oimukombiridzai music yangu vano vangozopedzera vangoti kumba everything vangodaro asi ivo ndo zvavanoita but the moment manje vakuita kuda kuflaga kana kucopyrighta something vasina kucommunicate after 7 years vachisimbisa munhu daiwa mudhara mukufambisa maworks aiwa rambai makadaro and then all of a sudden somebody akuti copyright pane kaabuse karipo and chavari kuti akufunda zvine mari ndo zvandataura kuti iye zvinezvi vakuda 4000 hours kuti vatange kubhadhara peyeri saka funga kuti uyu mudhara uyu oright song dzacho tomboti ndedzani tombotora mabig artist 3 minutes 1 song handiti ichida kuti tisvike pa 3000 hours tiri kuda kuenda pa1 hour tiri kuda masong mangani 20 tochiti 20 times 3000 which is 30,000 which is 60,000 songs pachinemwe 1000 iri kudiwa pamberi uri kuti uyu mudhara zvino akuita mari sei nemasongs ako 10 kana kuti akuita mari nemasongs ako 10 it's a drop of water haisi kuchinja anything aisa 10 masongs ako ari 10 aita 30 minutes but kudiwa 4,000 hours. Is it a drop of water just a blink of eye? Ishomani. Saka I think the thing is communication. Our communicator afana. And kana vane dambudziko nemunhu havagoni kufesa munhu kuti mudhara paipansunzwisisa zvafamba sei unozotanga kunzwa nyaya dzakubva nekoko kana kuti unozongozisengezvo zvengekutanga kuona kuti takuflega wadindi of which communication every relationship iripa iyo zvamwe anhu anenge vakunyepa kudzoka kuti handinhingi akazoti zvine musoro tidai munhu anofanira kuita own up inini my artists they are very comfortable nokuti zvananditaura previously government haisi kusapota arts and hapana mazikana achaita because government iri busy kuda kusapota masectors mamwe asina hope instead of arts saka watomboona vanhu vari kusapota arts and find balance unoona kuti amudhara iyayo right asi iyi song yangu wani emaisiya because kwandakaita nako ndiwane marights ayo ijambe iyi song chero makaipiwa icA asi dzimwe it's okay something like that zvine musoro nditori navo vanhu vatotaura navo kuti ashamwa song yako ine copyright yandii kana ine copyright usandipe zvako vanza vazivi vanogona kunocopyrightisa nemwe munhu wobva kuti mudhara uploadai nawo yata achitaura ignore zvonzi hazvina basa kana achipushaini pasaidi ignorance munhu anoziya anoita kunge asinoziya ndovanduto ndo chibhambi chandikutaura ndopanodzoka chibhambi chanachitaura kuti unenge uri bhambi uri kupisisa umwe munhu hausi kuziva kuti kupisisa munhu ndo chibhambi chandikutaura masi chopana kusangana pachinhu wacho atikutaura unenge uri bhambi yo bvuma kuti apa ndiri bhambi ndapisisa mudhara
ndisingazondi kupisisana. Thank you. Because last time akandiita iyoyo angasina kana mari yekutenda paYouTube yekunoretract akasina kana dhoro rekupinda mutauri mati kuenda painternet. Saka vanhu ava vari kuitiswa ndozvikuitika. At the ending of the day wakuya futi wakundibhega. And most of these guys handiti maimanya ndokutaura kuti oright iwowo ndauya kuno kuZimbabwe ndakwira ndege nemari yangu ndosenza ke mamwe anotwa ndiri mbavha bata ndisi mbavha ndataura kuti ndoda kuisa painterview tomotaura nyaya mudara ndiri busy. Oright ufunga kuti music yako ndichaisa here kana uchimutaura kuti mudara uri busy wazoita busy yakanyanyaita sei. maegos anorana hai kuno maegos aungataurira chokwadi chamani busy yako ndeipi unonzi handipo kamunhu wamuona achida izvo vanhu Zimbabwe mune musina gauro munhu anzi ari busy. Inini manje ndisiri busy munandiwa nemabhegi. Ajama ngakufambe inini titi ava kasemti mshuru ava kasemti unokwara nedriver Vremadopansi. Vremadopansi. Saka muri kuona nyaya yacho ndizvozvo ebo zvaita